Hey, go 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 go. Chitambire mama. Ndiko wakadiko mwanangu. Ndiko zvedu kuri sefa mama. Atabva kuri dani wena. Muchambona magauni edani. Ona. Ndine mwana wanzodzi yangu ari kuchata. Alright. Ari kuchata muna September momo. Aiwa, musatye zvoni muno magauni akachipa. Unongotangira $25 for court wedding. Kana iri sikuita court wedding. Sikuita muchato kwamuzviti white wedding chaiyo. Aiwa, kana iri zuva rese inotangira pa $70 for hiring. $70 for hiring. Zuva rese anaro zvake. Anosiyana ese aya magauni edu. Ese different. Unongoya mungochuza chero raari kuda. Dai, ndinotomuchuzira. Kwaye muridzi wacho ari kutoita fitting ipapo. Hai, ini naatete vacho zvese. Ndikatotarisa kudai ndatoona mati $70. Wode kana mati wati wedding year $70 kutangira pa $70. Saka ndinogona kuti kubhadhara. Unogona ini kubhadhara. Kana masutu ana mama maita sei ana vabereki. Hai, ngomira uri kumhanya. Ndiri kuziva zvandiri kuita mwanangu. Chingoda kuti mubva mangokavha zvese. Saka ndoda kuti ndigare ndabuka. Oka. Tite mabookings acho kunoko. Gogo wakarongeka mwanangu.